Musangano iri hatisi kutaura vaporofiti zvamuri kutaura izvi. Tiri kutaura tsananguro. Muporofiti anototeera tsananguro. Muporofiti uyu mupostori. Iwayo ndo mabhachi akapfekwa pfekwa iwayo. Saka hatimboteera muporofiti. Johani chaiye akaenda kuSaturday hatina kumbomuteera ikoko. Saka vanhu vanofanirwa kuziva chekuteera. Tinoteera nyaya yaakasiya aisa musangano. Ndizvo zvatiri kutaura kuti ah, kana taakutaura tsananguro ka paakuda kukura paakuchengetwa zvakabatiswa izvozvo zvakanzi izvozvo ndo ndiko kunamata ndo zvatinoteera kunyange ah, muprofita akateera zvido zvake zvenyama yake iyi hatimbomuteera nekuti anonzwa mweya ayo tinomusiya achienda ikoko izvozvi kungoti akunzwa manzwiro ake aari kunzwa iwayo tinobva tamusiya otoita zvake izvozvo kana afunga kuti akuzarura rimwe sangano chero akaita vanhu vanomuteera izwi raitoti mamiriyoni nemamiriyoni akatadza anoraswa izwi raidaro izvozvo saka hatisi kuteera zvose zvose nyaya iyi ndeyekuteera tsananguro dzakaiswa newakatumwa hatisi kuteera zvese zvamuri kutaura izvi zvekuti iyo misi mitatu uyu zvinomboreveiwo kuti abrahama zvinorevei kuti isaka idzodzo ndidzo tsananguro idzodzo zvinorevei kuti jakobho handiti mazviona manje ana baba naana amai ndo zvatiri kuteera hatisi kutaura vanhu kavaabrahama hatisi kutaura vanhu vapemhiwa pane vanje apa tiri kutaura tsananguro dzemunamato munamato weko munamato wechipo chichakomborera nyika ine vanhu vatema Kana kana tichitaurira Isaka tiri kutaura kuti mukati muna Isaka umu ndimo makawadzwa chipo chinonzi Jesu. Saka kana vanhu vaakubhebhenura tsananguro idzi tinenge tichida kuti timuzive mwanakomana. Saka izwi iro raitoti raitoti kuparidza tsananguro kuparidza tsananguro kujekesa munamato waAbrahama. Mazviona manje. Zvino munhu anonamata aine mitemo. Iyo mitemo iyi inomboreveko? Ndiyo mitemo yatinenge tichiteera. Pfekai nguo chena pese pamunenge muri. Ana mai garai makasunga misoro. Ndizvozvo vamwe vanoti vanoti hanzi zvineiko zvino zvinotadzisei ana amai wopfeka matrauzi ana amai woiswa mawivhi musoro wopenda nzara wouya kumasowe izvozvo zvakarambwa saka hatizozviteera nekuti pane munhu auya achiti zvinotadzisei hatisi kuteera zvekuti zvinotadzisei tiri kutarisa kuti chii chinopinga mweya wemunhu panzendo yekudzokera kumatare uku saka panoda kuchenjererwa chaizvo chaizvo tanga tichiti idzo dzitsananguro idzi ndo nheyo yakaiswa panyika pano inoteya hakusi kudenga hakuende vanhu vese va kune vamwe vanoraswa saka kunoenda vashoma shoma nokuti johani akati pandichadzoka havakwane chanza kureva kuti vashoma vanenge vakabata zvido chinonzi chanza ndo zvido zvaabrahama isaka najakobho izvozvo ndo chinonzi chanza icho chaitaurwa nababa johani achiti havazadze chanza anga asingareve kuti vanhu muchapinda muruoko rwake umu aitaura kuti vanhu vachachengeta zvido zviri muna abrahama muna isaka nemuna jakobho havazare vanhu vachava vashoma shoma vanhu vanenge vaine zvido zvemunamato saka ndo zvatiri kutaura nanhasi uno kuti kana tichinamata tinongoteera tsananguro ukaona munhu hatiteere vanhu kuteera vanhu kunonotswa ikoko izwi ratoti varasikisi venyu muchavaona varimo imomo varasikisi vanenge vachirasikisa vanhu munzira yekuenda kuumambo saka panoda kuchenjerwa ipapo ana baba panoda kufundwa ndosaka muchiona vanhu vachitinirwa kumatunhu matatu vanhu vachitinirwa ikoko nokuti ndokwakazosiwa chinamato chinzi chinamato ichi radare chinamato ichi chasiwa mumafiwa matatu mazviona manje saka ngatipachenjererei ipapo hatidi kuramba tichingorwa nenyaya iyoyo imwe chete imwe chete nyaya imwe chete ngotsvuku nyaya imwe chete yana amicho yemisi nemazira amuri kuita aya ekuziva ma 7 by 7 ma 6 by 6 hatimbode kuaziva iwayo toda kuziva zvakasiya zvatarwa izvozvo ndo zvatoda kuchengeta izvozvo munamato waabrahama kuunamata hazvirevi kuti vanhu vachafora pamusoro pegomo apa vachiti abrahama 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 aiwa kutopinda muzvido vazhinji muri kungoparidza chete kungoparidza kuti musabe asi kumabasa uku kuchiitwa madhiri vazhinji kungoparidza kuti johani akauya nenguo chena asi wodhiropu yake inenge yakazara zvinhu zvitema nezvitsvuku zvega zvega zvakazara mabaka mabaka iye johani akati pfekai nguo chena nguva dzose mazviona manje. Saka hapana zvatinenge iyoyo ndo inotonzi nguo tsvuku iyoyo, kutotadza kupinda muzvido, kukaka machira matsvuku mumuromo womutende, kukaka machira matsvuku musangano, kubvumidza ana amai uchivati ah, munogona kufamba zvenyu musina dhuku nekuti kunopisa, musapfugame zvenyu amai, pfekai matirauzi. Izvozvo zvakarambwa izvozvo. Ikoko ndo kunonzi kukaka machira matsvuku. Saka iri zita rekuti nguo tsvuku ravari kutaura nababa avo, rimwewo zitawo raita kuti chinamato ichi chibva chaita kunge charasika. Tivati ana baba avo, dzokonokai. Kana muri kuda kudzidza nyaya iyi kai, idzidzei zvakanaka muchiiteera. Teerai matunhu aya muchitsvaga, munyatsoona kuti amicho amuri kutsvaga naana amicho avo nenguo tsvuku idzi, ivo vaprofita avo mumasangano isi tinotovaramba. Tikaona vauya nemicheka yavo mitsvuku iyoyi, tobva tatoramba. Izwi harina kumboti tinomboswera tichikakavara nawo. Tinongosumuka, ndotopeta magemenzi angu, ndotodzokera zvangu kumba chete. Handimboswera ndichiti iwe uri wrong, iwe uri good, iwe aiwa. Ndikaona zvinhu zvapesana netsananguro, ndinongorongedza chere bhegi rangu, ndoenda, ndochengetedza runyararo. Inonzi mitumbi mitatu itsika yekunamata. Saka vanhu vanochengeta mitumbi mitatu, tsika iri muna Abrahama, muna Isaka nemuna Jakobho, ndo zvinongochengetedzwa chete nemwana wesangano.